Hallelujah. Ndoda kuswedza manheru anhasi nchiti maswera sei muzita raJesu. Hallelujah. Nditenderewo ndiremekedze our presiding pastor together with his dear wife, Pastor and Mama Jiriji. We want to honor you. Thank you so much for serving with a sincere attitude. If there is one thing that I know about Pastor and Mama Jiriji, they are sincere. Kana makambo vamwe hamunambobvira makatendeukira kuno, hamunambobvira masangana nevharaiti yevafundisi, vamwe vanosevhawo nedzimwe attitude, but chandinoziva ndechekuti munodiwa. You are loved by your pastor and hamubve pamwoyo wavo. Amen. Sandibatsireiwo kuti tivafarire. Imi ndimi mungatorega henyu kuvafarira, but ivo havanokudai muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Baba namai Masuka and the entire governing body, Mwari kudenga vakomborerei muzita raJesu. Hallelujah. Ndinoda kufarira nhasi taperekedzwa, nesoro takaperekedzwa nababa Mangwa, nhasi tauya nababa namai Mangwa. Ndoda kuti mundibatsire tivafarire zvakasarudzika muzita raJesu. Hallelujah. Yes, ndoda kufarirawo Pastor P, my dear wife. Thank you so much for coming along and your support from day number 1. Muzita raJesu. Hallelujah. Toda kutenda, regai ndikumbire ma-readers angu andiverengerewo kuna Genesis chapter number 35 verse number 18. Genesis chapter number 35 verse number 18. Genesis chapter 35 verse number 18. And so it was, as her soul was departing, that she called his name Benoni, but his father called him Benjamin. They dwelt from Havilah as far as Shur, which is east of Egypt as you go toward Assyria. He died in the presence of all his brethren. No, 35, you were right. Yeah, you were right. Can you please repeat? I was now beginning to wonder which verses are you reading? Thank you. Can you please go back to Ava ndivo vanakomana 35:18. Zvino mweya wake wakati uchibuda nokuti wakafa, akamutumidza Benoni, asi baba vake vakamutumidza Benjamini. Thank you. You can read for the sake of clarity so that there won't be confusion. Read 35:18 again. And so it was, as her soul was departing, for she died, that she called his name Benoni, but his father called him Benjamin. Thank you. Hallelujah. Father, I want to thank you. I want to glorify your name. Thank you that I'm standing before your children. Thank you, Lord, that you are concerned about their lives and destinies. And today, as I'm standing before them, delivering your word, help me, Lord, to express your mind, your heart, and your concern in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Speak to each and every life in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. The title of my message is Don't Be Careless About Your Destiny. Don't be careless about your destiny. Amen. Pane nyaya yemurume anonzi Jacob, or at this stage, God had changed his name to Israel.
how he became Israel and not Jacob. It was because the father was a son of God's friend. Angari muzukuru weshamwari yaMwari. Mwari vanga vane shamwari yavo inonzi Abraham. Yavakapa mwana zvemunana. But mwana wacho akatumidza mumwe mwana zvisina hanya. Akatumidza mwana kuti Jacob. Jacob zvazvaireva, no offense meant kuna Jacob vese vari muno nevari kuona online. Hello, mutumire link kuKempton Park kuna Pastor Marume. Kuitira kuti vanzwe zvandiri kutaura izvozvizvi. Vese vanonzi naJacob, no offense. Kazhinji munhu ukangotarisa mubhaibheri unogona kungotora zita rese. But ngatingwarirei chero mazita handidzi. Amen. Jacob aireva kuti seplanter, aireva kuti mbavha. Chaakatumidzira zita rakadaro mwana weshamwari yaMwari handisitomboziva. Amen. But zvakazoitika ndezvekuti mwana iyeye akatanga kuteerwa nehutsotsi. Aiita zvinhu zvake zvese zvanga zviri zvokukwidibira vanhu. Amen. Munhu anoti akaona mukoma wake aine nzara, mukoma wati ndipo ndingodya, ndanzwa nenzara. Andakamboya panapa ndikaparidza kuti farming is better than hunting. Ndichiri kuzvirangarira. But hunter asvika kuna fama. Fama akaona mukana wokutora birthright. Mwana wababa wako namai wako unomuita mudango wokutora zvine ganyavu nechitsotsi mukati. Kushandisa muto wenyemba. Abva atotora udangwe. Mwari vanoremekedza mashoko mukufara nemukufarisa nemukuvarairwa. Dzidza kukiya muromo wako kana uda kutaura zvisirizvo. Itai amen. Vamwe chaita kuti Joni ireme ndechekuti uine 2 weeks uri muno vakatumira message ukati Joni yaramba. Saka nyangwe ikada haigoni kuda newe iwewe nekuda kwezvawakazvitaurira iwe uri muJoni. Randa ribatike. Ngabate randa chairo. Kamanyesa ribata mai mwana randa haribatike. Harisi kubatika. Nyangwe ranga richida kubatwa. Inoremekedza mashoko. Triteseri. Imbofunga kuti upenyu kana uchi remekedza muroyi akakuvenga. Akakutarata ubate chinhu. Otoregedza kubata. Asiri iwewe. Kokuzoti iwe muridzi weupenyu wacho. Iwe muridzi weupenyu wacho. What are you saying about yourself? Kana vamwe vakataura zvavanotaura, iwe unoti chii nezvako. Because vanhu vazhinji zvinoreruka kazhinji kuti uwanewo kublema kana ukati izvo ndadai so ndakatadzirwa natete, ndakatadzirwa namai, ndakatadzirwa nababa, ndakatadzirwa naticha, ndakatadzirwa whoever. Itai amen. But kana iwe ukataura zvinotori nepower yakawanda. Amen. Zvawakataura iwewe zvizhinji zvine power kupfuura zvakataurwa nen'anga. N'anga chaiyo yawakaenderwa yabhadharwa. Zvawakazvitaurira iwewe zvine simba kudarika zvakataurwa nen'anga yakanzi ikuroyi. Ini ndofunga kuti n'anga dzinoshanda nemagepu. Ndosaka uchinzwa kuti muroyi anonzi Balaam anotaura kuti handisi kugona kuroya Israeri nekuti akaropafadzwa.
Israeri chakaita kuti aropafadzwe, akanga ataura kuti handikuregedze mutumwa uchienda usina kundiropafadza. Saka last contact yake nedenga Jacob anoti izvo inini negeneration yangu hatishandisirike mushonga. Saka zvakarekodwa munyika yomweya kuti kana paina anezenge auya achitsvaga kuti angaite sei naJacob, pane zvakaitika. Jacob akaropafadzwa. Saka chakaropafadzwa hachigone kutukika. You cannot carry a curse and a blessing at the same time. Amen. Either wakatakurana ne curse in an area, kana wakatakurana ne blessing in an area. Saka zvaitwa nana Jacob ndezvatiri kuita nevanhu vese vari kurarama. Tiri kugadzirisa ramangwana redu nerevana vedu. Chinoita kuti urambe uchituka mweya yekurudzi kwenyu ndechekuti vanasekuru venyu nana baba venyu pane zvavakasiya vasina kuita zvikogadzirika, zvekuti when you look back and you want to take some notes, you cannot have them as role models because of the blunders that they made whilst they are still living. But if you are very careful, you are also bind one prayer room. Amen. Ime munofunga kuti mzukuru wangu angandibind here kana achinge destiny yake yakabatwa nemasheza ndakasiyana mugadzirira, achigara muimba yandakamupa yemuchato. Hello? Angazoti ndinasi ndinorayira mweya wasekuru tendai vakanga vaine dzimba 15, ndinourayira nhasi kuti mota dzavo dzete idzodzo handitombodzida. Chinoita kuti ubhaindwe imombe 2 nemadhongi 5 sevenza namwe ichauya, ndo zvinoita kuti ubhaindike kana ukange usina chakanaka chawakasiya. Itai ameni kani? Amen futi. Saka Jacob anga nezita ranga risina kunaka rainzi tsotsi. Ozoona upenyu hwake hwese wanga uri hwekutsotsa nekutsotsana, achitsotswa achitsotswa achitsotsa achitsotswa achienda kumberi kusvikira musi wakatizvo handisi kukuregedzai kusvikira mandiropafadza. Itai amen. Zvinonzi neshoko raMwari paakadaro aropafadzwa, akaziya kuti muzita mune chunhu. Zita, surname, nickname ine chunhu. Mamwe mazita atinawo akazvarwa takaapuwa ndo akatiparira. Itai amen. Handisi kutsvagawo kutuka kana kupopotera, ndokuti zvinhu zvakaitika kudhara. Tomboti kana mumwe munhu ane bitterness imwe iri serious, woti paanozvarwa woona kuti zvandaitirwa panapa zvina kunaka, anoda kusiya label pazita iro. Noona mumwe munhu anogona kunzikana kuti hazvinei. Muri kuinzwa nyaya yacho? Munhu arwadziwa but mumwoyo make zita rekuti hazvinei nandifunga kuti rinoreva kuti hazvinei, ndifunga rinotoreva kuti zvinei. Ndokufunga kwangu riri kundiedza kundifungidzira kuti pese ndarati makandiita zviya it's okay, it's okay. Zvakafanana nemamwe maitizwewo atinotumirwa nehanzvadzi dzedu nanasisi nanamai. Kana achinzi it is well, ndoziya hangu rangaitaura zvinenge zvemubhaibheri, but dzimwe it is well dzandakaona mufundisi handidzitrust. Tiregerereiwo but handidzitrust. Kana achiti it is well, ati it is well, obva atsamwa ona afuga musoro chete makumbo. Ndinenge hapana kana angotsamwa akangoti shutu but aringoti it is well.
Amen. Saka Jacob anochinjwa zita wobva anzi Israel. Last time pandakamboyazoparidza ndakati Israel haasiri yaitsvagwa naEsau, because hakuna munhu anonotambira munin'ina wake ne400 masoja. Hazviiti. Ini ndinofunga kuti Esau akanga achitouya kuhondo, zvokuti Jacob dai anga asina kuchinjwa zita paya aigona kupondwa. But Mwari vakati izvo ndakuchinja kubva nhasi hauchanzi Jacob. Saka Esau aitsvaga Jacob, but haana kuwana Jacob, akasvikowana Israel at a critical moment. Amen. Pane mwenye yandakamudzwa namufundisi vechechi, ndofunga kuti Church of Nazarene or something yekwaMutareko, yemunhu akati nguva yehondo anga ari muJibha, but aizikanwa achinzi Mambune. Saka iye ndobva aenda ndobva anozvitoresa, unoziva muma70s vanhu vaichinja mazita. Kana uine rimwe zita, inini ndine imwe shamwari yangu ane rimwe zita rainetsa kutaura, akangozozvichinja akati inda kunzi Kismo, because ranga risingataurike pavasikana. Anga asingagoni kuti ungosvika uskonzi unonzani, ataura iroro mufundisi ndozokudze after service, ndoitira kuti zvinhu zviriwo live anobva adaro akandikandira tuma likes netuma emoji, but akanga abva akabva angozvichinja zvikanzi ini ndakungonzi Kismo. Saka raitaurikawo Kismo kana Kismo nana Love More, mamwe acho haazi chaiwo chaiwo. Saka uyu hanzi akanga apuwa zita raitarwa namufundisi, hanzi ainzi Mambune, but paaitsvagwa manje paroad block akanga azvitoresa chitupa nerimwe zita, tongoti anga akunzi Terence. Paakasvika zvikanzi kutsvaga Mambune, iye ndobva atati handinzi Mambune, ndinonzi Terence, ndobva aburitsa chitupa. Saka paakaburitsa chitupa ndobva masoja ndobva aona rakanzi Terence, ndobva apfuura. Vanhu ndobva vangoshayiwa zvafamba sei, zvikanzi nekuda kwokuti ndaane zita nyowani. Kana une zita nyowani zvinokutsvaga hazvikuwani. Kana une zita nyowani zvinokutsvaga hazvikuwani. Isu ndosaka tichiti takatengwa neropa raJesu. Saka zvinotsvaga inini ngatiregedzei kuzvipa mukana, ngazviwane tiri kuseri kweropa raJesu, kuti pazvinosvika zvichida kutibata zvinosvika zvosvikobata ropa raJesu. But Bhaibheri rinoti ropa raJesu rinotaura zviri nani kupfuura ropa raAbheri. Saka parinouya richida kusvikotsvaga wrong story, vanosvika vosvikowana a better story that is told about my life by the blood of Jesus. Ndosaka tichitaura kuti tendera ropa raJesu ritaure. Amen. Saka Jacob anga akuziva zvinohwandiswa muzita. Saka aziva zvinohwandiswa muzita, akaziva kuti dai yanga isiri nyaya yezita, ndingadai ndakaparadzwa naEsau. Dai yanga isiri nyaya yezita, ndingadai ndakaparara kudhara. But pamazita pane zita rinodiwa naMwari nezita risingadiwe naMwari. Ukatarisa murume anonzi Zekaraya akati izvo achisevha ari mutempo, akasangana nemutumwa achinzi Zekaraya. Ndobva asvika ndobva audzwa kunzi uchava nemwana, mwana wacho achanzi John. But Zekaraya akabva aita nharo nekuda kwekuti mweya yekurudzi kwavo yakanga isingagamuchire minana. Saka akaita nharo, aita nharo zvikanzi naGabriel. Handiziva kuti Gabriel anga atumwa naMwari here kana kuti akaita zvemusoro wake, zvikanzi iwe ndiri kubva kuna Mwari, kana ndichinge ndakutaurira kuti uchava nemwana uchava nemwana. But nechikonzo chekuti inotaurisa rikati bhuku loka majozi iwayaya, hapana chauchataura kusvikira mwana azvarwa. Paakabuda, paakanga achibva, paakanga atumwa naMwari, paakabuda ipapo akabuda asagone kutaura. For 9 months haanagona kutaura, but azosvika pakazvarwa mwana ndobva anzi izvo mwana uyo anonzani, zvikanzi ngatimuti Zekariya zita rababa wake. Ndobva amai vacho varamba, ana mai hakuna ingobvuma kuti vanonyapiwe mazita ese ese. Amen. Muchinoziva Pastor P pataishumira kuWesley, takamboita kamaika trip kekuenda kune imwe mhuri,
baba vatumidza mwana zita risingaiti, tikataura kuti nhai baba, zita ramatumidza mwana uyu nderechi, ranga rine hasha, ukasha, uturu, kutsamwa, kupopota mumwana. Amen. Mumwana munogona kupopoterwa. Mubereki anopopotera zita pazita remwana. Amen. Isusu kwedu havana kunyanya kupopotera pamwana, vakapopotera paimbwa. Imbwa. Dzimwe imbwa dzinopuwa mazita asingati senge dzekumusha. Aripo mumwe akanga akatumidza nenge akanga aine imbwa. Unoziva chinonzi injye. Ndiwo manhangano shata aya anovava kana. Saka muroora aiona kuti panapa ndogara naamwene wangu zvaanoitira zvakandishatira zvinovava, ndobva atenga imbwa yake ndobva atizvo injye. Amwene ndobva aitawo project yavo ndobva atenga yavo imbwa zvikanzi injye ndiwe. Saka uya aiti kana achinge asvotwa, naamwene aibva ati, hei pfutsaki injye. Yobva adaidziwa kake kabwa, pfutsaki injye ndiwe. Varoora naamwene vakatadza kuwirirana, munoita bopoto burusasike mumusha. Inoita batai mupfupi, batai murefu, inoita mutuku vhaivhai, matsvikidzvoki tsororo, ngoro isina girisi. Zvinhu zvinomira zvakaita manyimbi nyambara, hazvimire zvakanaka. Saka kana tichinge tichigadzirisa nyaya dzedu, ngatichenjererei mazita. Itai amen. Saka Elizabeth akaramba kuti mwana wake anzi Zekaria. Zvimwe zvinhu zvatiri kuita, inini vana vangu vese hapana wandakatumidza zita rangu. Mba kwedu hakuna Junior. Handisi kurambidza vakatumidza, ndiri kungotaura zvandakaitawo. Because pane dzimwe, especially in my previous life, zvandakaita zvandisiri proud of. Zvandofunga kuti senge vanhu vakandidzidza vandakadzidza navo kuchikoro, mufundisi wakaona parufa, zvimwe vacho zvavaindiziya nazvo handikwanisi kunyatsodada nazvo. Zvimwe zvinhu zvacho naso pane rega ndinyarare, ndingagume ndakutaurisa. But muzita mune chi? Mune zvirimo. Saka zvakaitika ndezvekuti Jacob Israel akaroora mukadzi wake, but mukadzi wacho ainzi Rachel, anga akanaka. But Rachel aishina. Noziva anonzi kushina? Aibata-bata. Anga nemusikadzi waRachel, munhu akaba zvimwari zvababa wake. Fesi yakanaka, but mwoyo wakashata. Akaba zvimwari zvaLabhani. Atichandei mukadzi wangu ndakuroora. Akasvika akaenda kustoreroom yabobocho, ndobva anotora hamene kuti zvimwari zvakaita sei, ndobva enda nazvo. Akagona kuzviviga zvimwari zvamudhara wacho. Amen. Saka Rachel wanga ane hunhu hwakashata. Though she was presentable, she was comely. Shoko raMwari rinoti izvo, akazvara mwana wake wekutanga ndiJoseph. Ndobva zvaifamba musha. Wechipiri ndo paanonzi akarwadziwa nemimba, ndobva aona kuti panapa ndaakufa. Paakaona kuti panapa ndaakufa, ndo panonzi neshoko raMwari akati, with her last breath I'm going to call my child Benoni. In other words, Benjamin achizvarwa, kana kuti Benoni wacho achizvarwa, ndo vaya vanonzi vanozvarwa vachinzi vakaroiwa nevakafa. Amen. Vana mai chenjererai kuti kutadzirwa kwenyu nebhitanesi dzenyu nezvese zvamakasangana nazvo mumusha, nyangwe makaita zvekuroorwa, zvekutizwa mukumbo hamuna chamakabvisirwa, kana kuti makaitwa musengabere, kana kuti makaitiswa chimutsa mapfihwa, kana kuti zvimwe zvakaita sei, please do not let your bitterness flow to your children. Hapana chakanaka chamunenge maita.
Amen. Mazera kuna mama Kristo antaura nendima anongoti kana ndikafa muchazviona. Ndikangofa chete muchazviona. Dzangu ndiro hadzina anobata, wangu mubhedha hauna anorara, dzangu hembe hadzina anopfeka, madhishi angu hapana zvaamunoita, iyi TV iyi pane zvese, furniture yese iri mumba, nonzi TV iyi ndeyangu iyi, ndonyatsoiziya ndoyandakayambukira, muziya kutakurira kwandaita mabhero ndichibva kuDragon, ndopandakatenga TV iyoyi, zvimwe zvese zviri mumba hauna kana basa nazvo, uri kunyatsoti zvese izvozvo chinosara chikwambo chiri mumusha, chikwambo hazvizi necessarily tuvanhu tupfupi tumadhara tusina mabirth certificate nendebvu but twine ndebvu but zvimwe zvacho ndezvinhu zvamakaidoliza zvekuti kunyangwe paunenge uchitaura zvinosara zvine voice rakapfuura raMwari. Amen. Ndamutaura mubvunzi ndikati kune vamwe vanhu vanoroya but haana zizi, haana bere, haana chidhoma, anongori nemashoko. Amen. Hauna kana mudzi waunoziya mudzi wauinawo uyu. Muromo wako mudzi unovava wekuti kana ukataura so munhu aenda kana kupi kunotsvaga zvikwambo haasvike pauri. Amen. Ndoya. Halo, ndisvikewo. Unoziya here kuti chaita tumba kwenyu project yenyu itadze kusumuka chi? Hapana zvihombe zvamakaita. Dedi pavakauya vachiti switi, you know, I've got a project, I've got this burden, you know, I'm thinking of trying to do an Uber Black. You know, Uber Black, if you do this, I've been talking to my friends, you can make this amount of money, and you say, makangoti, chimboita itione. Kana paine chinhu chinopedza power, mashoko espouse asiri ekukurudzira. Munhu akatukwa nahwindi kurengi, akaswonyaradzwa nemumwe wake mumba, zvese zvataurwa nahwindi zvinoshaya basa. Mazvinzwa? But akatukwa kumba, akanonyaradzwa kurengi nahwindi, achinzi amai makanaka. Unoona kanaka achiti achienda kuWestgate, achienda akadai so achigara uku, anochinja, anotenderera nekurengi kuti ambonokandwa tumashoko mbichana, wozoenda zvake kurengi nechikonzero chekuti hapana asingade mashoko akanaka, but vamwe vanoashaya mudzimba. Amen. Orumereka inu kubatsire hatisi kumakapuzi zvedu. But nozati vana mai mukatarisa fedza wese dzine mafuta 7, 8, 9. Kuti pane mamwe pabaziswa, mamwe ndiye pamusoro pemuromo, mamwe achona anotedza rimwe, kuita mamwe ipo paganda rekumeso iri panenge pazorwa 3, 4, 5 concealer, foundation, chichi, zvese zvinenge zviripo, achizama kuti pamwe ungangocheuka ukati wachena switi. But hapana shoko rinobuda mune mumwe wake. Pauri kudaro ipapo, you are killing people softly because of lack of positive words, kana kuti too much negative words. Amen. Mashoko ndo anoropafadza, mashoko ndo anotuka, mashoko ndo anoblessa, mashoko ndo anokesa. Curses are words and blessings are words. Nditewa amen. Itai mwe amen futi. Saka Rachel achizvara mwana wake, ari kutoziya kuti ndakufa, but arida kusiya mwana anonzi Benoni. Benoni, son of my suffering. Ndozvaarida kusiya nyika yese ichiziva. Ari kuziya kuti murume wangu ndiye ari kusara achichengeta mwana. Saka paachauya, achapota achitaura nezvaBenoni,
arambe achirangarira kurwadziwa kwakaitwa mai vake. Kuti ungozviziva iwewe, ndimi kamakakura makadai, oh, vadya ana Asha, vadya ana Zebulani, vadya ana Rubheni. Wati nyama yese yatorwa namukoma Judha. Ndozvazvinoita. Levi vanodarireko. Chete ngoti iwewe ndiwe Bhinoni, gara wangozvigamuchira. Amen. Kumwe kwachina kunoita kunge kunzwisisa, kumwe kwacho kunoita kunge kusiririswa. Pane dzimwe tsitsi dzisina kunaka, tsitsi dzinosiya dzakakusungirira pakurwadziwa. Semwe muchinda wandakambonzwa mufundisi pandaipinda chechi kuRoma, pane vamwe vaititungamirira so vainzi Sekuru Mashapure, vane nyaya yavakandidzidzisa. Hanzi pane rimwe zimuchinda rairuta, ndobva mukadzi wacho afirwa naamai. Hanzi saka aingoti huku ichingopakurwa kudai sanzi ambuya vangu. Mukadzi anga aine tsitsi iyeye. Aiti kana ndasvika so aindipakurira nyama yese. Zvino ndichapakurirwa naniko? Mukadzi wobva asviba moyo, iro robva rarova nyama yese. Dzimwe tsitsi hadzisi tsitsi. Kumwe kunzwisa tsitsi hakusi kunzwisa tsitsi. I don't want you to look at yourself in a negative way. I want you to look at yourself in a positive way. Zvitarise woona kuti ndepapi pakakanganisika. Ipapapa pandiri kutaura pane vanhu vane mazita akasiyana siyana. Zita rekuberekwa naro, zita rekukura naro. Vamwe vacho nickname chaiyo. Unopiwa rimwe nickname so rinosvota. Mumwe mukwende wenickname wekuti unoshaya kuti vanhu vari kundidarirei. Ndosaka uchiona mumwe munhu aizoti zvomwe azipfana aizoti kana akadaidzwa nenickname isiripo aipedza vanhu nekuvarova. Ndoti chitiza kuti kobati achirwira nickname yake. Pana akambopiwa nickname yaimbowa. Muchechi havadairi. Munawo manickname imi. Amen. Ndobva Jacob aramba kuti mwana wake anzi Bhinoni. Ndobva pane kuti anzi Bhinoni, iye ndobva ati anonzi Benjamin. Manhero anhasi toda kusiya muchechi muno muina naBenjamin. Toda kusiya muchechi munomu paari kunzi son of my suffering. Nyango uyu akanga aine vamwe vana vakomana 11. Anoti iye wechi12. I'm going to give him a super name. Anonzi Benjamin, son of my right hand. Nasi ndauya kuzotaura nevanhu, purpose yangu yandavinga. Ndakakutaurirai kuti mangwana pandiri kuuya, ndiri kuuya kuzoita madeclarations. Ndauya kuzodeclare zviri positive. Ndauya kuzodeclare zviri kuru. Ndiri kuti haikona kutendera kutukwa kuti kungokunamira iwe wakanyarara. Haikona kugara pasi kunge munhu ari kugerwa, vanhu vachikutuka vachitaura zvavanoda. Ita kuti kana uchinge wanzwa kuti pana anyone akataura zvinhu, kurumidza kuramba. Quickly reject negative words. Kana vamwe vacho pamwe unogona kuti wanga zvataurwa nemunhu pamwe munyarikani wausingagoni kukonfronta but directly. Ita kuti kana wawega waenda kuprayer room kuti zvanga zvichitaurwa nababa zviya zviya handizvide, zvanga zvichitaurwa naamai zviya zviya handizvide, zvanga zvichitaurwa nabosi zviya zviya Mwari ndinozviramba. Ndo zvakaitwa naIsrael. Akaramba kuti mwana wake atukwe. Aiziva the pain of the process of living a life with a cursed name. Saka akati Mwari, kwete kana zvakaitika kwandiri hazvingaitike kuvana vangu. Pane makuriro atakaita vana baba nana mai. Pane mararamiro atakaita vana baba nana mai. Kana ndakakura ndisina mapata-pata, ndichienda kuchikoro ndakaomerwa, vana vangu havaone nhamo yandakaona. Kana vangu havapfeke zvandakapfeka, vana vangu havadye zvandakadya. Ndinoda kusiya legacy yekuti vanotendawo Mwari. Vamwe takakura tichichema kwete nevana vangu. Vamwe takakura tichirejectwa kwete nevana vangu. Aripo here manhero anhasi anoti inini kana paine zvanga zvakapinda muupenyu hwangu, I am a turning point. Kana uri a turning point, ngatimbowirirana manhero anhasi. Unzwa kuti pane zvakutena, pane zvakushanduka, pane zvakutanga kuenda around. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Maya boshika.
Mosanda kaya maitamasha. Pane vanhu vari muno vakararama upenyu hwakadefainwa nevamwe. But noda kuti kana hwakadefainwa zvausingade, chimbotora bepa racho uribvarura. Tora bepa racho uribvarura. Obva watanga kutaura zvaunoda iwewe. Tanga kutaura destiny yaunoda iwewe. Wotanga kutaura kuti ndakuda kuenda kwakata. Manheru anhasi ndeyekuti inonzi forward march. Obva wati right about 10. Woenda kwauri kuda. Kwaunenge uchida ndoka uchamacha uchienda. Varipo here vanhu vanoda kumacha into a positive destination. Anoti kwakaendwa nevamwe, ina handisi kuenda ikoko. Zvakataurwa nevanondivenga, ina handisi kuzomira neizvozvo. Ndinozvimiririra. Benjamin Jacob akamiririra mwana wake, anga asina anomiririra. But wewe uri pano, ita ndinozvimiririra. I am going to stand my ground. The Bible says, it talks about a man called Shammah. Bible rinoti hanzi Shammah pavakanga vakudyirwa nemaPhilistines, hanzi Shammah stood to his ground. Pane vanhu vanofanira kudzidza kuita stand their ground against every case, against every spoken statement. Anoti inini, I am going to stand for my destiny. I am going to stand for where I am going. Handina wandinoblema, handina wandinochema naye, handina wandichatarisana naye. Ndichazvimiririra. Aripo here anoda kumbozvimiririra manheru anhasi. Anoti kana ndiri seni ndozvimiririra. Kana ndiri seni handirambe ndakatarisa. Kana ndiri seni handitsikirirwe. Kana ndiri seni handitukike. Kana ndiri seni handiroyewe. Kana ndiri seni handiseterwe maboundary. Munyika yemweya nemashoko evamwe, I can destroy those boundaries by the words that I say. Are you ready to speak your boundaries? They are going to be in pleasant places. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Varipo vanhu vanofanira kudzidza kuzvitaurira, nekuti varipo vanhu vakagarira kutaura zvevamwe vachitadza kutaura zvavo. Ngavaite izvozvo. Bhaibheri rinobva rati ngavaronge zvavo asi hazvibudirira, ngavarangane zvavo asi zvichakona. Totora advantage yaJehovha watiinaye, Christ in us, the hope of glory. Manheru anhasi ndine vanhu vandoda kutaura navo. Pauri ipapa pane akataura. Vari vamwe vakateerwa nemashoko kubva kumusha. Munhu wachona akataura haana kutombouya, akangosenda mashoko. Ndirangoti manheru anhasi timboita right about 10. Titiwo kana vakatumira mashoko vasina kuuya kunoko, ina handisi kuendawo ikoko, ndotumirawo mashoko ndiri pano. Unotumira anonzi ma-intercontinental ballistic missiles emashoko ekuti kana akataura ari kuUK, ndinodzorera ndiri kuno kuSouth Africa, ndodzosera zvakadaro. Sometimes even a typed word tanga kungodzvisira pastatus chaiyo yepaWhatsApp yekuti kana uri pastatus yako utaura kuti I am Benjamin, I am not Pinona. In the mighty name of Jesus, I am successful, I am not a failure. I am not a reject, I am accepted. Tanga kuzvitaurira izvozvo. Kana uchifunga kana wakakura uchingoziya kuvengwa kwako, chimbotangawo kutaura kudiwa kwako. Kana wakakura uchinzwa kutsikirirwa kwako, chimbotanga kunzwa mabreakthrough ako. Wotanga kungotaura pamwe pacho unenge wakangosaina wakati multiple breakthroughs, many open doors. Uchitanga kuzvitaurira iwewe muridzi weupenyu. Uri kuti chiko pamusoro peupenyu hwako. What is it that you are saying about your life? If you are ready to stand with me, today I'm going to be making declarations. But as I am making declarations, my declarations ngaasangane neprayer yabva kwauri. Bible rinotaura kuti Eli akazodeclare, but Eli paakadeclare, akadeclare achisanganisa nemunamato waHana. Dai Hana asina kutaura, declaration yaEli hapana kwayaisvika. Vamwe vanhu munoti declaresa, but munoti declaresa iwewe unenge uchinopfudzunura munamato wandanga ndichiita. You are busy harassing the prayer and the declaration that I am making. But ngatimboita teamwork manheru anhasi. Umboti kana ndakatumidzwa zita risiriro, ndoda kumbozvitumidzawo zita rakanaka. Maya bakashika. Mosanda kaya miandere bokoshima. You can call yourself in the way that you want.
You can make announcements and pronouncements to the business world. You can make announcements and pronouncements to the academic world. You can make announcements and pronouncements to the real estate world. Kutanga kutaura so. Ndembotaura kune imwe nzvimbo. Ndikati vanhu vazhinji vekuAfrica pana akabata pfungwa dzevanhu. Ukanzwa achitaura zveproperty, ari kutaura zvezveTV, ari kutaura nezvemasofa, ari kutaura nezvestovha achiti property. But isu kana taura property, tinotaura property inoregistrwa kudeeds office. Inenge yakanyorwa kunzi property, that is inonzi subdivision of A of section number 21 of area chakati Rudoport township. Iyoyo ndo yatinotaura as property. Inonzi landed and registered property. But vanhu unonzi vachinonzi property nana mai mudzimba umuma maimvangeri inhau yekuti madish maspoon ndo ari kuti property. Ndo ari kuti property. But toda kuramba property isiriyo. Kuti kana ndiri ndoda property chaiyo chaiyo. I believe in a God of wonders. I believe in a God of miracles. I believe in a God of multiple breakthroughs. I believe in a God of elevation. I believe in a God of promotion. I believe in a God of anointing. I believe in a God of favor. I believe in a God of love. I believe in a God who answers prayers. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Rautumbongodzokera kumashure mbichana neupenyu hwako. Uone kuti hapana here pawakanzi Pinona. Hapana here pawakapiwa chizita chausingade. Hapana here pawakapiwa chimwe chidefinition. Vamwe vanhu vanokupa definition vachikukuza so nenyaya yekunzi uri munhu ane hasha. Ukanzi ava ndo vanonzi bvanyangu. Zvokuti paunopiwa zita rinenge ringori zita rine chekuita nezvinhu zvinokuvadzisa chete. Manheru anhasi ndinoda vanhu vanozvimiririra. I want you to stand your ground and I want you to speak. I want you to speak and you fight against everything that has been said. Jacob akaziva kuti ndini ndasara nemwana. Ndikasara naye achinzi Pinoni ndichaona moto nemwana iye. Beta ini sembereka asara ndigare ndataura. Bhaibheri rinotaura nezvemurume anonzi Jabez. Bhaibheri rinoti he was honored above all his brothers. The mother had called him Jabez because she had suffering when she was giving birth to Jabez. But Jabez made a decision. Do I have decision makers? As long as you are old enough, you can make a decision. Unosarudza mweya inokuteera neya unoramba. Unosarudza zvinokubata nezvausingakubata. Kutanga kuzvitaurira so kuti chakati hachindibata, chakati hachinditsikirira, chakati hachindivharira, chakati hachindikira, chakati hachina kwachinondiita nezita ramambo Jesu. Unotanga kuzvitaurira so, hakuna kuzvisetera malimits. Tanga kuzvigadzirira malimits akanaka. Yetabaya moshanda kaya miyatana. Fundisi chiriji pane manotsi andopota nchitora kwamuri. Patinotaura paipe musavongondindeka ndiri kukudzidzisai. Pane zvinhu zvandodzidza kwamuri about your speech. Pane zvandodzidza kwamuri about your business. Ende pamunondinzwa ndichikukonsulta ipaipa ndenchitorevesa, and when I apply what you teach me, it has always been working. As much as what I've been teaching you has been working. So I want you to know today that you can make decisions and you can make statements. Amena hako kuti unotaura sei. Amena hako kuti unorevesa sei. Amena hako kuti kana ukazvitaura zvinonzwikwa here munyika yomweya. If you can speak it, you can say it. The Bible says what no eye has seen, what no ear has heard, neither has it entered the hearts of men that which God has in store. So if you are living a miserable life, you must just make a decision and you say, I am saying all wrong doors, but make the correct doors open. Lord, I want to see the correct doors opening. Doors that are tailor-made for me. Doors that have got my personal packages. In the mighty name of Jesus. You have got your own personal packages. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Jacob, Israel, decided
not to let his children be cursed. Anoti patumidzwa zita rakashata, wangu mwana ndotumidza rakanaka. Elizabeth akaramba kuti vana vateerwe nema bloodline cases. Anoti wangu mwana ane destiny yake ega, anogadzira history yake ega. In the mighty name of Jesus. Yetamayaba shamanda kayamietena elamanda kayamaya bakata shamanda kaya masanda rietena mayapa shakamaya. The name of Jesus.